ndofunga kune hama nehama dzekuti zuva nezuva vanenge vari pamunyengetero, vanenge vari kwamadzibaba, vanenge vari kumafaya kwana papa uko, vanoenda kwese kwanzi. Iko zvino kuGlenview kune ari kupisa, iko zvino kuMbare kune ari kupisa, ari kubata zvinhu. Asi kwese ikoko vanogona kuenda kun'anga 3 kumaprofita 5 asi pasina chinozoshanda, pasina kubatsirwa kunozoitika. Unonzwa kuti ndokumbirawo kutsvagirwa vamwe vanondibatsira, ndakambobva kwaNhingi ndikabva kwaNhingi ndikabva kwaNhingi. Pese ipapo chii chinenge chichitika? Isati aiwa isusu mhinduro idzodzo hatina kwatingakwanise kudziwana kunze kwekushanyira Apostle Monalita. Vatitsanangurire kuti chii chinenge chimboitika, kusagamuchira kwevanhu here kana kutiwo kumachechi uku kunewo zviri kuitika zvinotadza kuti munhu asvike pari kuponeswa. Watoona kuti uyu anga nedambudziko iro rabva ranzi rapera, uyu anga nedambudziko iro rabva ranzi rapera. Madhirama here ari kuitwa kumachechi kana kutiwo zvinhu zvinenge zvatorambawo kubatana nemunhu iye. Apostle makadi ndiri pangu Elizabeth akadi aiwa ndiri nani amenoko kadi kuno mabasa aMwari pamwe chete nemabasa edu ematare. kuno kuri raiti zvese mabasa ari kufamba zvakanaka. Aiwa tinotenda Mwari nevadzimu. Ndinoda kunzwa Apostle, ndofunga tine vanhu vakawanda vatinoshandidzana navo, vanouya nekumafisisi wedu vachiti ndakamboenda unonzwa munhu ane dambudziko rakadai, bhuku rematambudziko. Ozoti oraiti matambudziko ese munombofambawo here sevanhu vatema? Unzi ndaneta mwana wamai, ndakaenda kwapapa Nhingi ndakanopiwa mabhenguru, ndikanopiwa zvii nezvii, ndikaenda kwamadzibaba, asi ndauda kutovaka Great Zimbabwe. Ndofunga ngatoti matombo andina kumba kwanga ndokunotovaka Great Zimbabwe. Osheya kuti sei vanhu vasiri kubatsirika Apostle? Chii chiri kuitika? Vamwe vacho totozopedzera taona vapana kuti takazopedzera taakwa Apostle Monalita taona kuti hapana chiri kufamba kumwe kwatiri kuenda. Chii Apostle chiri kuitika mazuva ano kumachechi? Ndingataure ndichiti Elizabeth, zvinhu zvekusunungurwa kusasunungurwa zviri pakati wandei. Unogona kufamba yes wotoenda kumunhu chaiko kuti pamwe uri kutobva ipapo pane munhu ari kutopupura, handiti pamwe atori nedambudziko rinenge rinotoda kutofanana nerako, handiti but iwewe ugoti aiwa ndasvika, ubva wazoona pasina chiri kuita sei, chiri kuita kwauri. Hazvirevo kuti munhu iye atadza, handiti munhu iye anenge aita zvaanotoitawo vamwe vanhu vese vanenge vachipupura. Handisi kutaura matsotsi, ndotaura vanhu vanobatsira pachokwadi, vanonamatira vanhu, angave maministers of God, vanhu vanenge vari pachokwadi, handiti chinoitika ndechekudai, iwewe munhu aenda kunobatsirwa wakamira sei? Pawabva kumba kwakoko, handiti mumba mako makamira sei? Ndo chinhu chekutanga. 2, iwewe wacho pachako hauna here dzimwe mhosva dzaunadzo dzaakuchiteerana newe manje, handiti dzekuti kunyange ukaenda papi, nokuti isusu tinenge chiti kama kana aakuuya paya anouya nepunishment dzakasiyana-siyana mukati mevanhu. Saka iwewe tanga wazvicheka, ndambozama kuendapo, usapedze nguva. Chinhu chandingataure panyaya idzodzo in short ndechekuti usapedza nguva, handiti waona kuti iwewe wakusangana nematambudziko, handiti tanga wagara pasi. Matambudziko anganga abva nepapi, handiti wega une peni nepepa, tanga watarisa kuhama dzako kutanga, handiti pane here munhu wandakatadzirana naye kuhama dzangu, wandakaita zvisizvo, wandakaitira utsinye, wandakapomera asina chatadza, handiti wabva ikoko uri kune peni rako nepepa uri kufamba nazvo, kaona kuhama dzako kune munhu wawakatadzira ibva wanyora, handiti ndakatadzira Eliza, ndakatadzira John, handiti right. Wobva wakutarisa kuvanhu waunoshandidzana navo,
kungave kumabasa ikoko chitarisa futi kubasa handina here munhu wandakatadzira wandakanyepera kuna bosi ndichitira nditore position yake wandakafambira kun'anga ndichitira nditore position yake wobva waita sei zvako handiti wobva wanyora kwana kusina unenge uchiti no uko yes handiti wochienda pakuchiti iwewe takuenda kumarelationship wakafambidzana nevarume wakafambidzana nawo uchiwabira mari uchitoziva kuti haudi kuroorwa nawo handiti wodzi vari kuvakadzi wakada wotanga chinoziva kuti ini handisi tomboda zvekuroorwa nemurume uyu kana nevarume avo ini ndiri ngoda kutora mari chete kuvarume ivava ndichivashandisa wodzi kuna vamwe vanhu vakatadzirwa kumashuroko nevanhurume zvokuti akaisa x pachinhu chinonzi marriage futi haachachidi but chake akunoheta vanhu vasina mhosva zvinoandikaupedzerane neiyeye handiti akakutadzira pana kuti uchingoti varume vese because havasi varume vese vanogona kukuita zvawakaitwa neuya uyu zvawakatadzirwa neuyu vanhu vanosiyana handiti toenda pakuti zvakare uri murume same thing iyoyo wakadanana nevanhu vangani kwavakabva uchiita marelationships hauna here kukanganisa vana vevamwe vanhu hauna here kutadzira vana vevamwe vanhu handiti then ndopaunokwanisa kuti utange kuita sei kuti uona kuti ndofunga ndosanwa kutanga ndagadzirisa zviri kumashure kwangu ndisati ndafamba ndakutanga kutonamata kuti Mwari ndibatsirei ndakatadza ndibatsirei ndigone kuona ningi ndiyanane naye zvakanaka ndibatsirei ndigone kutaura naningi kana over the phone ndiyanane naye zvakadi zvakanaka handiti so vazhinji paanongoona dambudziko rauya chaanoita anotanga kufamba achinyeba kuti pane munhu ari kuzondiroya munhu iyeye ndiye akanga atondidai ndiye wakunonyeba futi saka hapana kubatsirikana kuonoita sei kuonoita uye uyo achangokupa gosi kune vamwe wakuti anoti wawingeka vasina zvipo zvacho zvokuprofita vachiona vachidii saka anongokuti wawingei anenge tinovati kana kuti maherbalist kana ngoti vanhu vangori gifted kuti ukataura zvauna zvangave maministers of god zviri kukunesa anogona kuona kuti ari kukunamatira sei ari kukupinza pafasting here ari kuda kuti uende kuprayer mountain here ari kuda kukuti here tora mvura mwanangu ndinamate nemvura kana kuti chii handidi ari kuda kukuti anointing oil here unoshandisa saka iwewo kana wasvika pavanhu vakadaro waona kuti wasangana nemaproblems pamwe vanhu wawakatadzirana nawo hazvichagoneka kuti unowatsvaga pamwe uchatomborina kana macontacts avo pamwe uchatomboziva kuti munhu ari kurarama ari kurarama kana kuti akafa handiti zviri nani kuti unokonfesa handiti before god pamunhu waMwari ipapo handiti wotaura kuti inini ndakusangana nematambudziko akadai asi inini ndakatadzira ningi ndakamutadzira zvakadai ndakaita kuti kana kuti avengwe nevanhu vese ndichimunyepera handiti saka munhu waMwari unenge wafambira anokubatsira kuti ahoraiti mwanangu zvinhu zvawataura izvi munhu yachiri kuonekwa here munhu yachiri kudini here anokubvunza zvese iwopo unotaura kuti kana kuti ina hanjambozivi kwaari kana ndoziva kwaari vanoziva zvavanoita vanhu vaya handiti kunamata nekutanga kumukanzela waiita izvi waiidai handiti then muchizopinda umukanzela umupinda naye paprayer after prayer wakuchimuti wati une nhamba dzacho tipe nhamba tifone handiti munhu akuchifonerwa paya otaurwa naye chichichichi kana ari munhu wakuti ari local anotofonerwa nemunhu waMwari uya kuti ndaikumbirawo ndikuone handiti anoenda kwekuti unotaurwa kuti pane munhu akadai uyu ari kuda kukumbira ruregerero handiti so ndo zvazvakaita by so doing unokurumidza kuwana deliverance unokwanisa kuwana rubatsiro bhiti vaenda pangave pana sekuru pana gogo inonzori chikwadi handiti inini
aiwa ndakatadza ndakadai saka ndakona kunge zvinhu izvi ndo zvakunditeerera handiti paupenyu hwangu but nyaya yekunyeba ende vanhu ivavo ukada kutarisa Elizabeth ndofunao ndanga kufamba ndakazoenda kwaningi kwese kwaprofeti ningi ndakaenda ndakazodii apa ari kufamba chiti haasida kutaura chokwadi kuti inini ndiri kuona kunge ndiri kushaya deliverance nekuda kwezvakati handiti kwozoita vamwe wekuti haana chaakatadza akatoroiwa saka vanhu ivavo group of people iyoyo chinoitika ndechekuti anenge munhu akamuroya kana kuti vanhu vakamuroya vanenge vakabata mhiko yekuti kunyangwe afambe kupi kana kupi hahana munhu anofanirwa kumubatsira unenge wakapedzwa izvozvo ndakagara panapa Elizabeth tirigona tichitotaura nyaya tichiseka uri kuti ndine hama yangu uri kuti chii uchingosimuka tsoka dzatorwa pamwe uri kutonzi haunawo hembe haunawo chinyi handisina hembe iwe utotoroti haga ndipewo hama yangu iye akatotumwa kunzi ukawana chekupfeka chake netsoka yake nemumvuri wake tapedza saka ndo panonobatwa zvimhiko zvakashata izvi zvokuti iwewe kunyange ukafamba kupi kuna umwe anotontoroti aposoka vanhu vese kwandakafamba aingotozongopedzera atongondiudza kana udzokera so nhasi ari kufara pouri kutodzokera dhee raanenge akuti dzoka haachatokufariri wotochati kondatadzei pamwe unenge watoendawo netumagudhizo kuti kanditengewo tumagurosari kana chii kana chii patotongonoti munhu ari kutoti ipai avo vaise uko haachatoratidza mainterest ekutokubatsira then unotozona mwana kuti uchitobva ipapa akuratidza izvobva atokufunira kuti usadzoka handichakwanisi kuenda mberi nedare rako saka anenge akatogadzirwa saizvozvo kuti hakuna kunyange afambe kupi nekupi hakuna kwaanowana iyopo but chinoitika ndechekuti chinoda kudzidzisa vanhu Elizabeth ndechekudai ukaenda panhopo unoona kuti aiwa pane vanhu vari kupupura bcause pane vamwe wakangorombera chaungaka but hapana kana zviripo panoshaya kana one ane testimony handiti right but waenda iwewo kunhu kwokuti chokwadi uri kuona kuti vanhu vari kubatsirwa zvechokwadi vanhu varudii but iwe uri kuona kuti hapana kana testimony yaona chaunoita ndechekudai handiti regera kushora kana wabva ipapo poruzoti pane vanhu vane matestimony echokwada regera kufamba futi uchiti ndakaenda kwanhingini ndikazoenda kwanhingi ndikazoenda kwanhingi ndikazoenda kwaprofeti ndikazoenda kwachinyi ndikazoenda kwa usadaro unenge wokutozvitsvagira futi mhosva bcause munhu uye akatokubatsira nemwoyo wake wese but maybe akatadza kuoneswa chawakaitwa kumashure tiwe wakatsika kuti hakuna kunyange ufambe zvinengei handiti but hatokubatsira nemwoyo wese saka chirega kushora ita Mwari mazviti henyu ndinotenda nemi vadzimu wangu ndinoziva kuti muchanondiratidza pane anewo simba nekuti vanhu zvipo zvedu zvakasiyana handiti pane vanotoenda pane zvinorema pacho ipapo ndofunga maona matestimony mamwe ekumashure vanga vafamba maitadiwa waye zvinhu zvavo zvanga zvirema patakasvika pamba pavo Elizabeth pakanzi from entrance pakasungirwa jira dzvuku rakaiswa hanzi chinyi zvawakapiwa nemumwe muprofita handiti mumahwindo maitochisa pamba pavo ndikati no remove all these things handiti hazviti takaitira burning sacrifice pamba pavo kati nokuti mweya wati ngaiitirwe pamba penyu muvhure mahwindo ese echi emba yenyu handiti chotsi icho chinofanirwa kunge chichirova chichipinda mudzimba dzese idzi patinga wani tichingobvepo wakati tarara peacefully pano pawanga wasingacharari pano panga paakutyisa handiti saka zvinongodhependa kuti munhu wawaenda panguva iyo maybe ungorisapozi kufa asi kuti kubatsirawo kwaita kuti urarame ukwanisa kuzosvikawo pandiri handiti tochipedzesa basa rakatotangwa nevamwe vachigura zvavaitodi zvawaitogura yes pane vamwe apostoli kuti vakaenda kunobatsirwa unoziva kuti ndaimborota before ndaenda kunobatsirwa asi matambudziko andinawo asi kubva pandangoshandisa zvandakapiwa ikoko
hapana kana chichabuda, handicharoti kana mabasa handichadaidzwi, ndakutongosemwa nemunhu wese. Chii chinenge chaitika apostol? Iwe waenda uchinoti unobviswa mhepo, vatotozoya wane rimwe dambudziko pamusoro perimwe dambudziko. Okay, izvo zvinoitika nenzira yakasiyana-siyana. Sometimes waenda pamwe midzimu yako haisi kuda, handiti kuti uende ipapo. Unoziva kuti zvinhu zvemweya pane zvinenge zvichiitika in the realm of the spirit zvatisinganzwisisi isusu panyama, handiti pamwe munhu yane mabatiro ake asingadikwi nemidzimu yako, handiti saka unogona kuti uenda paya zvinhu zvobva zvatovharika saizvozvo, but munhu uya asina kukuitira utsinye. Pamwe matambidzwa unoziva kuti Elizabeth zvinogona kuitika muri kupiwa matombo ari kubva mumbiya imwe chete, handiti but iwe ugotona umwe achitaura kuti marotero andakuita kubva pandakapiwa matombo aya, handiti ndaakurota zvisingaite, but iwe ubva watoti ndakutorota zvidhoma zvega, handichatorotidza tohondo dzega uchitanga watosimudzirwa hameno hondo. Sometimes ukaona uchirota hope dzakadaro wabva kubatsirwa uri kuratidzwa hondo dzawanga unadzo nedzimwe dzaunge uchisangana nadzo kumberi kwako. Saka iwe usanete, usagive up kuramba uchinamata kana kudzokera kuya wonopiwa futi umwe munamato kana kuti imwe mishonga yaunenge uchiti wapiwa, handiti dzokera unotaura ndikurota hope dzakadai ndodzendiri kurota wobatsirwa. Uyo kuti watona kutoti iwe wabva watotanga minyama basa rapera zvarambana kubata pamwe kunoita munhu uya hakuna kupindirana neropa rako kureva kuti nedzinza rako, handiti saka tichikurudzira kuti vanhu usangomhanya, handiti kungoti pawanzwa obva wamhanya tanga vana. Ini ndine vanhu Elizabeth wotanoti munhu waMwari ndakatora nhamba dzenyu kuZimbiti News TV gore rapera muna June, handiti but ndanga ndichifolowa mavhidhios enyu ese ndichinamata kuti Mwari ndiko here uko kwamati ndiende, Mwari ndiye here munhu anogona kundibatsirawo. Zvikanzi ndakazoona ndichitotanga kutokurotai muchitondipa profesi kuhope muchitondinamata, ende pamakatotanga kutondinamatira zvinhu zvangu zvakatotanga kusununguka, handindirozvaona. Saka ndo pandakaziva kuti uyu ndiye munhu anoita sei, ndiye munhu achandiyambutsa. Saka vanhu nyaya yekuti kungomhanya kuti ndanzwa kuti ningi ikoko kwamhanywa kwaendwa, handiti saka zvinhu izvozvo ndo zvimwe zvinhu zvokuti vanhu vanofanirwa kuongorora mukufamba kwavanenge vachiita. Unogona wafamba wadi but wozoti sezvinoita vanhu panapa vazhinji taapo so makanga muri kupiko makanga muri pinotati aiwa ndakatopinda pasocial media manje mulockdown, handiti nenyaya yekuti vanhu vaitoti so vhurai Facebook page, taima WhatsApp group, tai zvakadai, nenyaya yekuti vanhu tiri kuda kupona, handiti saka unotozotodza munhu sandakatanga kudhara ndiri mwana mudiki basai but ndandisingada hangu zvemasocial media izvi. Vanhu vaingoudzana vachidaidzana vakadaro, handiti so ndinokanzela vanhu zvakare kuti no usatange kurondedzera. Kunoona unoda kutaura stereka ndakaenda kwakati kuya ndakazoenda kwakati ndakazoenda kwese uko pana ningi kuya ndototi no ndozviri kukutadzisa kuwana deliverance. Ziva kuti vanhu ivavo vane zvavakatokubatsira muupenyu hwako kuti uzosvike pano nhasi wakatovhurwa nzira nevanhu vapi ivavo. Usafunga kuti waikuitira utsinye, aibatsirawo zvaanogona, nokuti munhu wese kazhinji hapana munhu anotaura kuti izvizvi kwete, handiti izvizvi aiwa endai tsvagai mumwe munhu, handiti vanongoti senge niwa mwana wokuti anogona kuti Elizabeth tine munhu ari kupenga zvakadai. Ndinototaura kuti munhu iye kana asingauyiki naye paground imimi chiuyai, handiti mosvikotora makombo andinokugadzirai nechimunodi munoshandisa, but munhu iye unotodzwa unozonoona kuti uya naye pana
ndiye munhu uya takasunga necheni kumba. Handiti simba nechipo chinenge chiri mumunhu ndo zvinhu zvakakosha. Ndosaka chiona kuti vanhu vanopa matestimony vari diaspora. Tamakatanga kundibatsira nditori kunoku zvakadai zvakadai, zvinhu zvangu zvatochinja, upenyu hwangu hwatoshanduka. Simba handiti revoice riri kutaura pachinhu chese ndo rakakosha. Yes. Ndifunga kune vamwe vanapostori vasingatotendi zvachose. Maita effort yekunoisa makombo pamabhazi. Unozonzwa futi munhu uya semupeseni uya akufonera 3 months later. Vati apostle pepe makati zvinhu zve zvinoshanda sei? Pamwe papo mungoise zvazvambonyarara. Madzikiranga asingachauyi. Akanyarara zi. Ozoti atanga manje kuti apostle kombo ye makati inoshanda sei? Haana mbobvira aishandisa. Vanhu vakadaro apostle tovaita sei? Kutoni vamwe kuti vanotenga zvinhu, vanotenga mabhengo aya, vanotenga anointing oil, vonogadzika mumba. Avashandisi. Asi zvazongooma akudzoka futi. Naimi makadi henyu ndokumbira rubatsiro. Makati zvinhu zve zvinoshanda sei? Vanhu vakadaro apostle munovabatsira sei? Uye muri kumusangana nematambudziko akaita sei wayo? Nene hangu azati ndambosangana nawe kuti munhu unomutumira makombo oregera kumashandisa. Aiwa, because munhu anenge achitokufona achitokubvunza achitoti ndapedza iyi, saka ndakupinda pane ipi, pane iyi, achindipa feedback. Ndingangoti chinhu chandinopota ndichisangana nacho kuma1 kwete vanhu vakawanda, nyaya yekusatenda. Handiti nyaya yekusatenda nenyaya yekusada kubuda pachena vanhu vachipa matestimony avo. Munhu anotokutaurira wototi akumana nyaya kwei zvinofanana neimwe kapo yandakabatsira kuUK. Handiti wakatengeserwa madrivers license yefeki munomu, ndobva vaenda munhu yakavanyepera kuti munonochinja maakumberi. Handiti vakatobvisa mari yakawanda, wakatonzi 1.2 vari murume nemukadzi. Handiti wazosvika kwakuda kuchienda manje kunochinjisa chi, havana kuzoti zvinhu izvi zvinovhetwa kai zvine embassy yenyu chichichichi. Ndopa zvakabva zvanzi fake. Vatodzi fake paya paya vari kutonzi kukoti chichi. Ndopa wakabva waita sei? Pawakabva wandibata. Wakaita laki kuti kwakunawo mai vamwe wakonga watori kuno uko kuUK wanga kutodzokera. Ndobva ndatoti agende kugadzirire makombo enyu. Mai vaya vachisvikawo kubva watovapa. Handiti wakatoshandisa makombo iwayo kutoti kukoti kudai. Wangonzi amene imwe koti yechitu yawakangonzi muri kuenda kukoti yakati, havana kumbonetswa zvokudaro. Because vanhu vangu vakutotya kuti Jerry and chinyi, ende wangu watoudzwa neloya rawanga watsvaga kuti ibva matogara henyu kana musina munhu anozosara nemwana, wozwa nemwana achiri mudiki, kana musina munhu anozosara nemwana ibva matomudzosera kuZimbabwe. Vose mukazoenda kuJerry mwana anotorwa nemasocial worker. Saka wakaitirwa zvakanaka. Pawakazoenda kukoti yacho wakanzi after 2 weeks kutosvika kwakutotanga kutopiwa lecture namagistrate. Musazoite zvakadai, musazodai, musadai futi, honai mune mwana mudiki, honai zvakati, honai zvakati. And we understand kunyika kwenyu kune corruption. You say things like that. Wakabveko achiti hatisi kutombo tiri kuzvibvunza kuti tisu here. Handiti tisu here tabuda nyaya yedu kutoitwa kunge titori vana vari pana baba wavo vari kuudzwa zveupenyu, ndo zvataita. Handiti but unozoona kuti vanhu vakadaro vanotaura kuti isu siku nezvasa zvaakuita kuti tipe matestimony. Reason obva wataura kuti because matestimony aya akafamba tikazoonekwa chitobva tatozikanwa neUK yese kuti ava vanga vane mafekichi, saka takaudzwawo kubasa kuti mirai kupa matestimony. Ndikati alright, it's okay, hapana chakadi. But ivo vatori nenyaya yavo iyoyo. Pane kapo yakatosendenzwa ikatobuda ndikatosenderwa nevamwe kuUK vaiziva nyaya yava kuti honai makabatsira kapo avo vakati watoenda kujera. Handiti vanga vane mafake license. So kune vanhu vakadaro kuti anobatsirika, but kuti azobude kuti ape matestimony adi aiwo. Ndakaona kuti yes, vamwe vanenge vachityawo
handiti varoyi vavo kumabasa kuti ndizonzi ndakandine problem yakati zvakazodai vamwe vanenge vachingotya society handiti but vamwe godo chairo rekuti ndivasimudzire kuti vagozonzi vane simba rekupedza izvi because ndinge ndinozvinzwa spiritually kutoti uyu munhu igodo chete hapana zvaari kumborambira but igodo rekuti handizwa simudzire vagozonzi vanotosunungura izvi vanotopedza maproblems aya vanotodai but vanhu havazi kuti pakupa testimony kunobatsira iwe wacho nekuti uchabatsira vazhinji vane maproblems seako yes ndifunga zvakare apostle vanhu haudzi kutenda tikuzoona zvakare pakuita dambudziko rekuti pakutenda paya mapastors zvichida ndevamwe vanobatsira havasi kuzogona kugamuchira rutendo runenge rwava nemunhu zvichida vamwe vanototi anemba 1 on 1 ndinoita free munhu ouya obatsirika aenda pano zoti arega ndinotendawo munhu wamwari hazvizoite kuti ndingogara osvika paya kuda kupa apostle 2 liters yemafuta onzi nedambudziko renyu riya ndakapotsa ndafa kaine zvishiri zvemusha kwenu matadza kutengewo kana mota mazuva ano vanhu vari kungotengerana mota maapostle azara nemota matadza kungotsvagawo kana uri kana matai zvavo matadza kungonditengerawo imba pakutenda ipapo apostle pane amount here kana kuti munhu zvaanokwanisa ndo zvaanoya nazvo kuzotenda inini ndinoona kuti it's not fair handiti kuti iwewe munhu auya uri kuita seuri kumubatsira mahara then munhu uyauya mwari nevadzimu wake vadayira zvinhu zvabva zvangosimuka handiti zvinhu zvasimuka kudaro akudzokawo tarega nditenge magurosari ndiende nawo nekamariwo handiti kandina kubhuzi wahona kumuudza chinhu handiti then wazoona kuti zvaari kutopinda ane zibango remota ndiwe here munhu ari kufara zvakanaka aiwa ndini mabasa enyu kaya chichi wakuita godo kuti aiwa ende zvishuva variko vanhu vakadaro ende ndinotosangana nevamwe vanhu vanouya vachitaura kuti ndakamubatsirwa kumwe kunhu so but munhu yaiti inini handiti sei handichaje mari but ndazoonawo kuti zvinhu zvasimuka ndiri kutovega ndiende kutonotenda munhu akutoti mota iyoyo ngaisare pamba pake saka hunenge hwautsotsi handiti munhu buda pachena tomboti wewe uri kubatsira munhu asi uri kuzovako kuti dambudziko rake iri rinoda mari yakati ibva wataura kuti kana ndakubatsira iko nori kuchema huna kana sendika but kana ndakubatsira upenyu hwako ukatambanudzika ndiri kuda kuti uzondigirawo 10,000 pana ndoyoona hozi iwewe in the spiritual realm unenge watoratidzwa kuti munhu yachabata mari inotyisa handiti saka mutsana wakubva wangotaura kuti aiwa ndozoda pamari dzamuchabata kusunungurwa kwamuchaita aiwa modzokowo pano mune 10,000 modzokowo pano mune 5,000 modzokowo pano mune $1,000 mundipa kana ndingoda kuti munditengerewo mota mouya nayo handiti ita zvauri kunzwa pamwoyo pako because basa nderako chipo ndechako gone are the days zokuswera vanhu vachiita beat about the bush ivo vari kuda mari wozonotsotsa vanhu unozasi Elizabeth kandakazviona kuna vanhu vokuti unonyatsoona kuti munhu ane chipo chake but ari kutenderera so haasi kuda kuudza vanhu avo kuti ine ndoda mari zvinhu zvakatondiomera inini ndipeiwo ndiri kudawo mari ndipeiwo ma$200 ndipeiwo ma$100 hausi kuda kutaura then unozoda kunyebera vanhu kuti ndanzi ndinotore ivhu rekuocean ndiuye ndikushandisire ichi ivhu iroro munhu akubvunza saka panodikwei wobva wati kana ndichienda kubeira uko kana kuti handi kutodare kuDurban kana kuti kuCape Town saka mungoona kuti ndiri kuda mari wangu chichaja munhu 5,000 yekuDurban uko usi kutomboenda that is very bad utsotso handiti ibva wangotaura basa nderako chipo ndechako taura aiwa inini ndoda mari yakati handiti pabasa rangu anenge asingadirigera aenda handiti panotozoswera wakuitira vanhu godo ndine vanhu Elizabeth wokuti vakatenda
wakutenga mamanshoni wakadii handidzi but ndinenge chingofara kuti Mwari kudzwai rumbidzwai basa renyu wachindifonera wachindiudza maprogress avo vachiita sei handidzi handina basa navo nokuti ndakachaja pangu handina basa nazvo izvozvo ndakachaja pangu ndikatopedza saka kana akazoita mamillions mabillions handinei nazvo changu ndinotove proud kuti chipo changu chakaita basa chipo changu chakaita basa unozoona vamwe vanozotokurememba pamwe watowakanganwa futi nezvavo wozoona afoni mandikanganwa here ndinoya ndakazoya ndakadai ndoda kuuya munhu waMwari kuzokuonai wotoona munhu akutoya pano ndo zvamakaita izvi ndo basa ramakaita izvi zvinofadza ndakungotambirawo chero chandaigirwa handiti ichocho nokuti ini pangu ndakachaja ndakapedza yes ndofunga kune vanhu zvakare apostle vane masystem ekuti vanouya kuzotesta vanhu vaMwari kuti rega ndiende ndingonodisguisa ndiri kuda rubatsiro but vachida kuona mashandiro kana kuti mabatsirirwo avanenge vachiita vozofamba zvakare kuti kwaningi kuya ndo madhirama aya anenge achiitwa kuya kozoitawo zvakare mamwe men of God anotohaya vanhu kutsvaga vanhu kuti uyai kuno tigare pasi ogonyorwa pasi script uchanga uchiita zvakati uchiita zvakati uchiita zvakati pari kufambiswa sei nemachechi echizvino zvoti munhu kana vazonetsa ndopanositanga kunzwa kuti musi wakati uya Sunday yakati ya takatoacta kubva na5 kusvika nanguva yekusvika church service yese yapera chii apostle chiri kuitika mukati nemamen of God amazuva right izvo ndakambodawo kubvunzisisa nezvazvo anza yandakapiwa yanga iri yekuti advert nezvaunozosangana nazvo unotoona zvakatosiyana ndikati hawo zvanhu zvakafanana nekuti ukatenga Colgate Bay inoadvertiswa inenge ichitaurwa zvese kuti inopedza but unogona kutoora mazino uchitoishandisa unogona kurwadziwa nemazino uchitoishandisa saka men of God yandakabvunza because handowirirana zvangu nemamen of God akati wandei nemawoman of God wovamwe handiti saka pane zvinhu zvandinoda kubvunza ndichida kunzwisisa pane zvandinoendaona wachiita kuti ichi chitsotsi chiri kuitwa saka vanotaura kuti advert its advert saka isusu tinotsvaga vanhu vokuitisa advert navo nekuti vanhu vemuchechi havadi handiti havabvumi kuti waite waitawo advert inotidaidzira vanhu saka isusu ndo reason yetinozonotsvaga hedu kwatinotsvaga vanhu wetinozopa wetinozopa tumari zvetinodini hedu twetinowapa handidzi ndo mhinduro yandakapiwa nekuti inini ndaishaya kuti oraiti waita advert yekuti unogona kutumira gudo kana imbwa kana chii handiti sei munhu akazoya paground haukwanisi kuzviita mashiripita ataona aya patv hauchakwanisi kuzviita saka ndaida kundibvunze vanhu vakati ndikaudzwa izvozvo kuti vari kuti ayo maadverts avari kutoita saka munhu kana auya hake neproblem yake tichingobatsirana according neproblem but ini ndinoona zviri zvinhu zvakashata hachisi chinhu chakanaka pamberi paMwari nekuvanhu vamuri kuti muone because munosanwa kuzawo zvakafanana nekuti toti hospital yoadvertisa kuti vanoita zvese max-ray madialysis machi iwo asina mishini yacho then munhu atobva kwaari pacritical zviri kunzi hospital yaya inoadvertisa yekuti ine zvese ine mamishins ese ngatimuendese ikoko ubva wasvika achiti hapana yangetori advert yai azviite zvinhu zvakadaro ngatizive kuti tiri kushanda neupenyu hwevanhu zvatiri kudhila neupenyu hwevanhu ngatizvikoshesei kuti upenyu hwevanhu vanenge vane matambudziko akasiyana siyana
anogona kuuya achitoti zvandakaona paya paTV ndiri kuenda kunobatsirwa. Imimi yanga ingoriwo just a advert. Azviite zvinhu zvakadaro. Plus inini ndaitokurudzira kuti vari kuzviita beta kuti muite zvinhu zvamunozoti munobatsira. Kwete kuti mubva maite zvimwe extreme things zvokuti munhu anoti yes panapa ka ndakunotumirirwa gudo kana nyuchi kumunhu uya akandibira mari yangu. Munhu atenda anotosvika kutobvisa futi mari pamusoro paunga akabirwa futi. Nyuchi dziya hapana dzinoenda kuyakwe. Dzadziri dzepamadhirama. Saka ndoda kungoti vanhu ayo ngatityi Mwari pazvinhu zvedu zvese. Yes. Kurudziro yaminayo Apostle kune vanhu vasingakwanisi kutenda. Kune mumwe munhu Apostle wekuti unogona kumubatsira uchinoti shuwa ari pastranded. Asi kuvhura muromo wake thank you chai sina chinhu haakwanisi. Ndinovabatsira vanhu vakawanda Apostle in and outside the country. Mashoko aminawo kune vanhu wekuti vamwe vakatokukangamwai. Vamwe vakavabatsira kana kuma 2020 lockdown. Havachatokuzivei. Vakatokuonai kana izvi zvanotovhara window remota yamakavabatsira kuti vatenge. Mashoko aminawo kuvanhu vasingakwanisi kungoti thank you nemuromo kana kuti aiwa zvakafamba Apostle kana kuti Apostle pane zvandakashandisa zviya kutaura chokwadi munhu waMwari hazvinonyatsonifambira zvakanaka havadzoke futi. Yes. Gwizinga kunyora pamasocial media kwa Apostle musatomboendi. Mashoko aminawo kuvanhu vasingakwanisi kutenda ndekuti kudii. Nendroda kuti matambudziko aperi as long as uchiri kurarama. Vari kuvanhu zvechokwadi Elizabeth kuti unenge watokanganwa nezvake. Agotanga kutokudza kuti makazondibatsira 2017 makazondibatsira 2015 ndandine problem yekusaita mwana. Izvozvi ndatoone vana vangu 3 ndatoone vana vangu 4. Ndiani munhu wotozotokusendera mapikicha ndopo wotozozwa kuti ndiye munhu uyo. Hazvina kunaka zvinhu zvakadaro nekuti waane problem ka. Handiti pamwe nhumbu yasunga hauchakwanisi futi watraya kuenda futi kupi vanhu vakangwara kazvokuti ananga kuti pamwe dai nyore ndikaenda kune mumwe pamwe zvinonodii zvinonoita zvobva zvaramba uchitanga futi kuda kukutsvaga. Handiti koita vamwe kuti wamubatsira maproblems ake akasiyana siyana but anobva akanganwa. Asi ine ndinoti hangu kune vanokanganwa vakanyarara achingotaura hake kana kuti nevanotaura kuti wedwe tindiwe pano umwe mukadzi anonzi Apostle Monalita so ndiye akandibatsira zvinhu zvakanaka. Pane vanhu Elizabeth wokuti wamubatsira kudaro ndakabva kure nebasa dzingave hama wange mabhururu mamwe emudhuze handiti wawabatsira vanhu ivavo vanotanga kana kuti kukurwisa kutoda rufu rwako kukuparadza. Ndo vanhu vakaipa iwawo anonyarara hake ndezvake naMwari wake handiti but vanotanga kutaura kana kuti mashoko akaipa kana kuti iwe hauna kana kutombonditenga ndawa kuita payback nemashoko akaipa. That's very bad. Handiti ndo vanhu vamunozoona kuti kunoguma kwawoko vanenge vakusiririsa futi. Handiti Mwari zvavanoita vanokudzosera pawakawanikwa uri. Ndo zvinoita Mwari izvozvo. Pandakakuwana uri ndo paunodzokera kana waitambudzika 50 cents yekutenga bundle remavegetables ndo paunodzokera ipapo. Ndakazviona inini kune vamwe vanhu handiti kumashoro uko ndikaona kuti unotozodzwa nevanhu kuti naimi ko nhenguya zvaadzokera pake paya kochi vanhu vatoti zvipi ipapa recently ndakabva kufonirwa nevamai wakatondiudza chimwe chinhu ndakachimwekuti mati kudii mati vanani vakuita sei. Handiti vanhu ngavasade kungwara kuzvinhu zvemweya. Ingozi yekuti pano pasi tiri vanhu ngatibatanei zvakanaka. Yes. Aiwa tinotenda Apostle handize kana da kubatsira vari kunze vanokubatai pamasocial media endonzi api? KuFacebook Apostle Monalita, kuTikTok Apostle Monalita Spiritual Watch TV. Then TikTok it's WOG meaning Woman of God Mona. It's Lioness Mona. Okay. Aiwa
tinotenda Apostle Ningo Yamatipa. Ndofunga mazvinzwira muri Zimbabwe kune vachada kubatsirwa naApostle Monalita. Social media handles avo mamanzwa vari paFacebook, vari paTikTok, vari paYouTube, Apostle Monalita Spiritual TV. Kune vachada teachings avo mamwe munogona kumashaya social media platforms avo, mukauya ipapa paZnews mukangobaya playlist raApostle Monalita munomaona yakasiyana-siyana vachipa teachings, vachikansela vanhu, vachitaura zvakasiyana-siyana zvinoitika mukati meraramo dzevanhu. Ndofunga manzwa chikuru chavataura kuti kana wabatsirwa kwawabatsirwa haikona kushora, haikona kudzikisira kuti pandakasvika kwapapa onhingi, pandakasvika kwamadzibaba nhingi vakangonditi zvakati nezvakati zvandakandisana ndafambira, asi vari kuti vanenge vachisesekedza dambudziko iroro, vanenge vachitokubatsirai nepavanenge vachigona. Hapana anogona zvese. Kana wazoendawo kwaApostle unobatsirwa ikoko, chirega kuzofamba zvakare uchitaura zvakashata nekuda kwekuti uri kuti zvinhu zvangu hazvina kuzofamba zvakanaka. Kune avo vakabatsirwa, rangarirai maoko akakubatsirai, kungotenda nyange usinako chauda kuvapa, kungofona kuti Apostle ndiri kuno kwakati ndinokutendai makandibatsira gore riya ndashaya mwana, iko zvino mbereko yangu yavhurika, ndane vana 5, ndane vana 2. Ikoko kungotaura chete kunoita kuti Apostle nevadzimu vavo varambe vachikuvhumamira, nevadzimu vako vanofara nekuda kwokuti unenge uchigona kutenda. Tiri pano paZnews TV, zita ndinonzi Elizabeth Nyagweni, chiti chisarai.